ropa irongoda urishandisa uta sei pa dish towel rangu. Dish towel. Dish towel. Unoza off all madende. Oro zvinhu zviri munomba ndokufunga kuti utore dish towel. Utore dish umanike pakati pemakumbo apa. Ushandise kuti period blood ushandise pad. A housemaid oshandisa dish towel remumba se period pad. Asiwo dish towel here pazvinhu zvese. Akashayawo here kana chijira zvacho kuti ashandise. This act inoita kuti vanhu vazhinji vazotadza kutrusta maids avo. Kusangana kwatwitter zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again with a sensitive story yandasanganawo nayo mumastreets esocial media. Ndauyawo nenyaya iyi ndichida kuti tigoverane zvinosangana nevanhu mudzimba umo apo vanohaya mamaids kuti avabatsire basa. Video randinaro muzuva ranhasi nderamaid akashandisa dish towel seperiod paid, but my question is, why akazochuza kushandisa dish towel remumba pazvinhu zvose? Without wasting much of your time, ndikuda kuti muzvinzwire and muzvionere, asi kana mapedza kuona video iri, let's meet in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, uye share your experience yezvamakasangana nazvo nemamaids enyu. Ropa irongoda urishandisa uta sei pa dish towel rangu. Dish towel. Dish towel. Nyaya isiye pasori. Unoza off all madende. Oro zvinhu zviri munomba ndokufunga kuti utore dish towel. Utore dish umanike pakati pemakumbo apa. Ushandise kuti period blood ushandise pad. Dish towel. Kana vamwe vanhu vavakidzani vedu vanombosiyawo nyama dzavo mafiriji vakazvinzwa, vanoti kudini? Kana ivo vana vangu inini, dish towel. Unoza nemaperera aita domestos mumba, pane mumwe musi ndakati dish towel riri kunhuwa ropa, unonhuwa svina yekuti unge ropa yenyama. But tinokutrust say, how can we trust you? How can you undo this act? Ndukuti how can you undo? Izvazvi, alright, pazvinhu zvese zvawakafunga kushandisa, une matauro tu. Dish towel wakanga watisha, une mamwe ma-t-shirt ako madende. Why didn't you use that? Uya usimweya manjo. Uya usimwe. Kana wakuinvolva mweya, kura kuti ndezvema-rituals. Ndezvema-rituals. As long as wakungoinvolva kuti mweya wachina, ndezvema-rituals. Ungauya kuto unoza dai dish towel raragara chinzi riri kuspare oro ranga shira kuaino, kuya kutora dish towel muno mukitchen mustorage box kutono kurura bhurugwa rako otoisa pakati pemakumbo ako oto uri kumwedzi. Kana uchimbokwanisa kunditumira kukumbira mari airtime, kana uchimbokwanisa kutaura neni matauriro awaitaya, woshandisa dish towel rangu kuperiod, aiwa une agenda, aiwa ujando